Veduwee ndibatsireiwo pamwe ndini ndiri wrong hangu. Ini murume wangu munhu uya wekuti unonzwa naye nyangwe ari wrong ukamutsiura anotomeka shuwa kuti mhosva iyoyo ndeyako and munhu wekuti mufaro wake unotengwa nesex so pese apa kunyangwe akandishungurudza I would manage kurara naye ofara but ini mumoyo mangu ndichirwadziwa but ndazosvika pakukundikana veduwee ndinorwadziwa moyo wangu kana ari pamusoro pangu Chero ndiite chikapa zvandaimbosiita haa ndakutadza nenyaya yekuti handichakwanisi kumuregerera because iye haabvumi kuti andiresvera so ndongopedzisira ndakuzvibvunza kuti why me Lord ndotanga kuchema ndikangozvifunga kuti anondishaisa mufaro ndinotochema and kana ukamutsiura dzimwe nguva anokurova nezuro chaiye ndakamutsiura nyaya yekuseka ega pafoni mumba akanyarara Kwakutonditi ndaseka newe here unoda kundishaisa mufaro ini ndakangokaruka ndakurohwa mambama 4 ndikatomubvunza kuti chauri kundirovera chii nanhasi mhosva yangu handiizivi apa ndakazvitakura now saka ndinogaro kuchema every time chero kunamata handichakwanisi ndikati ndinamatire imba yangu ndinopererwa nemashoko ndongosvika pakuti Mwari bvisai murume uyu pandiri saka ini hangu nguva zhinji ndiri kufunga hangu kuzviuraya asara hake nekuti reason yekuraramira handina izvezvi ndiri kutofunga hangu kutenga mushonga ndimwe awane hangu ndazorora nekuti chekuraramira handina apa anonditi ukandiramba ndinotoudza vanhu vari kumusha kuti wandihurira and anotuka dzinza rangu rese kunyanya amai vangu ini ndikamupindura kuti nevakewo anondirova So iko zvino ndinonyarara kunyangwe akanditaurira zvinengei just kusevha kurohwa asi zvinondirwadza handidi kunyepa. Ndafunga hangu kusiya zveimba zvaramba. Ndine vana two nhumbu yechi three mwana wangu wechi two ndakamuita ndichiti ndiite vana vemutupo one ndizosiya hangu. Ndakazoenda kumusha ndokundovaka but taivaka tichikonana all these years ndaishingirira thinking kuti achachinja. Haachinji uyu ari kutoita worse kani. So ini hangu moyo wangu hauchadi asi anonditi ndinokuda asi love yacho handiioni ndafunga hangu kusiya imba iyi ndinenge ndakanganisa here nhai vehama.